Nyuchi. Ndokumbiro chijira. Ndipo chiheti chefrawa. Mutambo wakuchitanga. Iyi nhasi mvura hamusi kunwa tokuzorera sipo. Oh, kana usingadereketa. Mvura hamusi. Apa. Chakaenda apa. Boys zangu. Chienda ungada uri nemaputi. Chienda kutanga mutambo. Amana ndipewa mukana omana. Mbano, wewe uno. Apa upeze frawa. Wapanga mutambo. Tora maputi. Mumwe ariko uyu ngao yata alright yotamba yo tendereza ayo ariko vamashire kwa uyu ga uya anaja mutambo anatamba vakaenzana iyo tendereza ka wani iyo chisia ayo kule mtego ayo kule seguro ayo mume ngawe uyo ngawe muwa zikita zikita tendereza tokuzora ibezi tendereza ukuja ukule lawa ikume mume ngawe Endo. Apa nangu kita tamu. Tora masepi. Murore mago. Ngawe. Mumela wasikana hapana nopukuta wakapukuta usisipo sipo ndipo sipo mbana uya mugeza pazangu mume ibeba mume ngawe tendereza tendereza ade zibabaza boys tora mazepi mume ngawe wakupezera ndewe kuno yakashama tendereza ayo kusipo zviri nani That's good. Imini zimba mtendereza. kasungubigwa ngo Aiwa. Tora maputi fasta. Manu iwe, uyakuvu. Dasau. Yo bina pambele kwa mbana ka usaka tamba. Tamba. Uyu ngatora maputa. Mpe maputa wino.
Iwe. Yakudo. Aiwa, imburu iyi sipo kai. Sipo. Endo. Mwite sipo msora zonogeza. Yakunoku. Tenderera. Akavurika. Saka ndinavura. Enda kune vamwe. Tikuperera pane uyu. Uya. Panewe. Uyu. Ava tu awo. Aiwa. Iwe. Uya. Aiwa tasauko vanhu vechikuru vanga vange vachionekwa kuti hande. Aiwa kufundiwe. Cha hambe mu tende. Maputi. Itai unoenda induda kuitawo. Utize. Uya kusipo. Maputi. Aiwa kuti maputi. Wonai aro yanongedzera line. Dzoka. Iwe sachele mani. Uya sipo. Nguva ndeyamwari. Nguva. Mamwiza. Mumwe. Ndingamboitawo inini. Asi mutozorwa. Hapana asingazorwi. Mabuti. Vaize. Wewe flower cha. Wewe mwanzo. Mana umpachedu. Aiwa. Watu. Chef aiwa mabirira. Aiwa bana. Jima. Indatela. Yo mira yo waite wewe. Vura. Maputi. Mira. Rikuya. Zanga nari. Aiwa iwo wapukuta. Uya. Pukuta. Pinga basi. Kana kuda. Aiwa mira hivi nini? Mira yo wakura kuda. Mtamba ngwa. Tukuziyana chini ngani. Maputi. Aiwa cha nguva ndeyamwari. Iwe. Chini. Mira vanongo aite. Masepi. Uya. Usati varika. Ama zangu. Aiwa nguva ndeyamwari. Nguva. Iwe chita uje pesi. Aiwa. Iwe apukuta kana. Anombo brais. Apa ndo parupera. Wewe. Apa ndo parupera mtambo hapo. Aiwa kule. Flower. Wewe muize flower. Tutamboka. Uba flower. Para tutamboka watu. Eu para furama sepai. Mabuti. Amana mire tije titango. Unoona mazipo kwa flower. Uya kusipo. Aushambe kana sipo yangu uya ndiri. Mira yo. Kana mangwa. Yau. Bana ngane laki. Moto yangu sambani kusipo. Aiwa. Yo, kana maputi, flower.
Bana anapata Suzano. Ah, mazepi, maputi. Amana wizema unakuta. Ndo paperera mtambo guys. Pinda ayo. Ine andida hangu. Ayo ndakwandu kwendeni. Kule. Ayo utangita. Uyu ndo kwesira. Chuya ino hangani kukutira valaini. Ayo kuna sebi. Zvinokana mama jaji aiwa ipapo. Tangidza. Ayo mwana Ayo awinero. Tora mazepa acho wena. Ayo mira tena wapindi. Inekuchetse. Ndo paperera mutambo amana taita kuti ngatichite wishing the best ngatimbotaro zvatoda uku mutambo atopera mutambo yakawanda aiwa zvimwe inotera mwana ngatimbotaura mashoko makuru nemashefu aiwa apa pane pasina pakapera sarungano. Guys, we want to thank you so much for supporting us. See, we started as individuals, but now through your love, we've got the honorables here. I call upon Mr. Tino Shine to say whatever. May you go forward. Meet the children. Hey guys, we are so excited. We are so happy today with the children playing games, guys. They are so happy. They are so excited. It's needed, guys, sometimes to make the children happy, to make the children to feel so excited. So guys, don't forget to subscribe, like, comment and share. Keep on supporting us. We are at the mansion at Miss Fee's place. There's one thing I would request for you since you are with the children. Yes. Can you go and spin and turn it so that people can know what you are doing? I did that and I won. Mazepi. You just want me with the disco flower. Now we know Mazepi. This is nice. This is nice. Thank you. Guys, this is what